Claim. Uyakudarira mambo wananyanga uroi kuti ndakaona mukadzi wako ukati ndakaona achibhorani chako uye zvine muri 14 saka kudaro wakamuti taure nauyo wakati ndiwe taura amai zvikatika kusa 26 July kumadengo kumasenzi manero uyikwa takarora titwangu uko vanotwangu katika wakashaya kwapira mwezi mbiri saka akandituka nditi ndokora mukadzi wangu unohusiyi wapedza dzenzi uye zvirikwayo wakauraya chibhorani chaakachesa chibhorani chacho ndikauraya pedza ndo14 saka ini handidaro ndikazoenda kuti kuna sabhuku madekera ari apa tasabhuku zvakazasana naro randiremera kuti ngwashanga titakaona atete wangu ina ndoshungurudza kuti ndisati atete wangu wakafanei kuti marwaro akatandurwa nawo ayakundibvudza saka asabhuku andaiwa zvawataona zvinzi zvochitewa ndako kurevhiya kuna baba vanovanzi vabva vakuru vasara emusha oenda ikanongana kuseni kukachena vataura nyaya noti yaya ugoimbati isaitonetswa kuzoti hanzvadzi iri yakafanei ndasabhuku zvakare vari baba kudzidza redu here saka ndasvika kuna baba vaya ndavataura nyaya iyo vakati aiwa zvakaita ndakuunganidzei mhuri yangu mese asi kuti ndikuunganidzei ndakanga ndabata mukwasha uyu noti anoita zvomaini zvinhu kumazuva kana ndamubata achandipa zuva rokuti pane kakasunga bhari ndifungai vachitsanangura sekuru vakati vakazogara 3 days ndobva kufona tsanana vafuna vatsanana havana kutati vabvunduti vanokwanisa kuuya kudaro kuti tienza vakati nandisokwanisa kuuya kubaba zvichipodziri basa rangu kuno kurakamira pandikabvundutuwanga bvundutuwongosovana naye ndoiti saka toti kudii padheti kuti ngaone nguva zvadii ndonzi ndinowana nguva zvadii ndobva vachizora shoko kuna sabhuku kunzi shoko ramukatumira mwana rekwasha akapindura achiti haana nguva yekuti auyepo saka inini nokurwadziwa tataungana kudzidza ndipandikakumbira na sabhuku ndakumbira kuti ndiende kudare ramako rinokwanisa kunguva kwasha kuti auye ndokuya kwandikata mudare rineri ndobva ndakwira dare chikwere chekukaidzana ndakwira dare ndakaswera chekukaidzana mamwe acho ndikazviamisika garira padhuze ndosviponzi kuno ndiane chisaka garira padhuze ndikwacha aenda kuzvipota kusponzi kuti ari kuda mari enda 4.5 kubva kwandiri kuti zvandikakirema kudare kunobvisa zvatongwa mari yekutoti tosungwa kuti ndibhadhare kusevhedzesa dzapera asi tsamba ichikandinesa manje chikandikumuswe china pa14 yanga inodhete romusi wa9 August asi ndakazobva musi wa 14 kura kuti vakadzora madheti mumashure komazuva ndikamhangara kuno kwamuri chakamira achitaura mukwasha wangu kuti ari kuda mari enda 4.5 kwandiri saka izvozvo zvandirwadza inini ndinonzi Christopher Ramureti wacho ndivasekuru vangu vabereka mudzimai wake saka zviri kundinetsa kuti atete avo ndikauraya chirudzii bhoro rake ndikauraya sei usiku akandiona sei uye zvemombe dzake ndikazouraya gore ripi saka naye kupotera kwamuti chakamire kuti mukwasha anatsa kundibuda pachina upenyu hwangu hwatiita pamberi pake kuti ndizopidza matambudziko asi zvinhu izvo zvazvangiitika pasango tikati tunuvhire chimwe ndisusu vakanzi vakanzodayana vari panoshangamira iyo zvigora changamisa pamusoro changamisa mashoko ari kutaura naatezvara kuti ndakawana ngauroi vakauraya bhoro vakauraya mombe dzangu ini andobvira ndagara nawo dare ndikavaudza mashoko api iwayo ndo mazira ndinoita ini changamisa ndiregerwe chane ndandakanganwa kusuma mhuri yangu ndiregerwe chane hazvina vasvidzwa atite atenda chitavareza kunoziva mashani yataona pamusoro changamira ini musi wa 26 ndakaendawo ndichidawo unoviga postori wandonamata naye
ndati vana vangu handi tinooneka sekuru wenyu mangwana handizozvikona ndikapedza zvekutumba ndakuzokera kwarari tukataenda kuma7 ndakudzoka ava ndakaona vakandigarira parodhi vakandimisa handina kuramba ndandine mwana wangu mukomana ndikavhura windo remotikari ava ndovakandi Joseph iwo ndori kufamba uchitaura kuti ndi ndakauraya tete ndakauraya mombe dzako ndi ndakauraya bhoro rako mazuva yangu kuyaona ube atezvara zvikanzi kwauri kubva ikoko ndikwandikuyaona oye atezvara ndikukumbirawo ndimirirewo ndinopedza zvitumba kumangwana kanda waendiwa ndichikutora itende ikoko wakaramba wakati munozofonderana natezvara wako ikoko kati pakanaka ndakuchiburuka panapa tichienda ikoko vakaramba ini ndakaenda ndigani ndikanowataurira masvikwapi iwayo ndikadzoka ndikasangana nemukomana akanditakura nemotikari zvikanzi natezvara achienda ikomba siyana inazvo izvozvo ndikadzoka ndikaona vakandigarira parodha ava vakanditi iwo josefu vakapusa ndakukurova noni mashoko yauda kuti yauri kutaura iwayo ima yawana kuba tezvara ingada kuti handiwi ndo mazira andinoita panyaya iyi handinamboanongedza kuti imi ndimakauraya tete wenyu kana kumba kwa handina kuenda iwo ndo akatondimisa usiku parodhi atezvara ava neshungu dzavo handisi kuziva kuti mazuva akayawana kupi ndatenda chakadii ya mukwasha chakamira pamusoro angarambe zvake kuti akatwara mazuva aya atenda kutwara ti mazuva aya atwara tiri vaviri chete ini musha wangu wakadai ro ndinopinda pakati musha wamunina wangu uri apo ndikadaitobvaunavo here mautinisi iye aripo ndavataura uye apa utaura Alright. Ndotaura nemakamira simukai vari kuti mhuri yako. Sungaimire. Right. Uda kutanga neuri kwokutanga. Uyo ari kutanga ndiana wako? Uyo ari pakati? Uyo ari apo? Kwewe? Kwewe? Vese. Uyo ari pakati ndiana wako? mukoma Wewe? mukoma Taura. Sorry, chakana. Unozanizita? Pamba pangu. Unozanizita? Uroti. Unozanizita? Ndinozongonera mureti. Ndinozongonera mureti. Ngoni? Pamba pangu pedyo neroti. Saka isusu takambozwa mbiri zvongo. Uye zvisara vanomboyashumisa kumba kana kuti motikadzi dzinogara dzichimira Taura. Saka vakasvika ndofunga isu takangosvika pavakanga vachitaura vataurisana. Saka mukwasha takati chichanesa tsanga saka ndobva vati maita zvakanaka ati zvaro uyo ari mukuzo imana ati zvangu ndima vaviri ndobva buda mupfumbi vakanga nodzitsanga ege ndokutaurire ndikumbose here kuti kufa kwaita mukadzi wangu ari kundishungudza mukumwoyo ndiye akauraya uyezve akauraya mombe dzangu dzeta 14 uyezve akauraya chibhorani changu chake unokudira usiku sani zvakutaura izvi mazviwana sei imi muri mukwasha ava ndike zvaro makafamba nani kuti muzive zvese zvokuti munhu akafoyo iye hama yedu isusu makafamba nani kuti muzoziva kuti akafa uyu muroi wake ndouyu nonzi atsara kutishungurudza saka wakabva watanga kuchema wakabva watanga kuabata kuti handida kumurova ndobva vati ano hande kwangu achitaratsana fanawana kuti vatoroti baba vatasiya kumushoko ndobva vaenda saka tichakutera havana kugarisa ikoko wakangodzoka ngweyo isi takutera pekuti tinonzwisisa kuti imhuri mwachetu kuti chii chamboitika
makwasha vakubva vasvikokwira kumi vakabva vatanga kutukana koma vachiti haurimbwe muniwe wapedza hama dzako urikutokurusana nacho unohutsinye kwazvo vandati tsana akaita basa yekuti ndibate mukwasha kuti usadaro kudzamara mhuri dzazouyawo ndofunga ndomazera ndirikunesa ndizvo zvezvaunoziva munoda kuti beri mukwasha kugara kwenyuisi dambudziko hatinaye asi takutozviona pashati tinoda ndikarubvunza chakamutini yadai nguwai ane nguwai taibvunza naro vavira 7 dzenguwai iratamumuchete nguwai 7 dzekumanheru panga pari pai pamaita wii pamugwagwa padhuze nomusha wamukoma vanonzi ngona pamugwagwa pamba ipapo ndo pamusiwo chepecho panodai kanorotaende kwababa vangu vachitaura waiwani muraidai regedzai pamakaenda kunoviga makanovigira kumukadzi wako kumba kwavo ndoku next village not chigwetezi iwe usingaroyewe maticha kama ndati usingaroyewe here ayo inozvisana yakuputira mudare renyu tidaina ndiri muroyi handaigoita kuenda kusvara taura ndikaenda kumwoza sabhuku ndinotitiedza ndizonongwasha ende ndikasvika chinangwasha kuti kana pari zvino handina chinangwasha kuti ndibhadharise ngwasha takananga uko ndakuti muroyi wangu gude pachena chino kuna hama zvinhu zvadainadzo kuti akazoona kuti ngwasha wangu sabhuku ndiani unoiziva here nyaya ndakaitika handizvi asi munyamuhanga akanomhangara musocho right ndoda kubvunza mukwasha koizvo wakanyoresa mukwasha zvofanira kubhadhara ntizvara chii chakaitika chakanyanya musoroti pamusoro chakaitika ndokuti ati zvanhu vakandimisa paroti aiwa ndikureva izvo wakanyoresa samunirazo vasungo izvo kuti wabhadhari motikari yangu yakatsemuka vendiscreen vakandivisa iva vatezvara vakandirwisa mhuri yese iri asara vanhu ndaatezvara ndikuvatezvara wako ati ava musukuru wamazimai yangu ndaatezvara wangu ndovakaviga adzimai vako ivava ndovakaviga adzimai vangu ndaatezvara vese handivasi kamure ndanaatezvara vese ende ndovaremekedza chimbomera ndatenda pano vanhu vese apa hapana nyaya but pano nyaya yekuti muzivo nzira yabarware nemufambi wayo pano nyaya yekuti musagadzire dambudziko pasina dambudziko muda kutodzidziswa kugara mukuwasha iwe natezvara mukuru ndiani pakuberekwa mukuru ndiani pakuberekwa ndavakakurira atezvara ndopano nyaya yakiva usina kutonga iri kutongwa nomunhu anotarisa kumberi ndopano nyaya yakiva iwe ndotaura nei zvese zvakanyoreswa izvi ndazvinzwa safara zvakanyoreswa zvokuti ane girazi rake rakapwanyika nemotikari ndazvinzwa hazvina basa zvokuti ukauraya bhoro hazvina basa inini waindisiva right 1 up to 31 kubva panotanga mwedzi kusvika 1 up to 31 chikafu chako kudya uchipuwa here nomukwasha wako ukurarama kwawega ukaita so maoko yako ita so pano paari kunyungudika kunoguva rekurehwa ndoda kusiya nyaya yeparodi asi ndoda kusiya ndichiti toataura mukati panapa vada kudzidzisa kugara uzvinzwisa vanodzoka ozvazvinoita tikaitomba netasimba tinogadzira uye anofanira kuzotaura ndati asi dombotaura nimboteerera uye anofanira kuzotaura ndati zva kwatezvara hakuna muzukuru
hakuna kuti mwana ndatete vanhu ndate zvako chokwadi chana une dhora tora ndinalo chana ebvisa dhora dhora ndinalo chana kana atezvara na isa iwewe uchonzomara wataurira atezvara kuti zvakaitika baba kuregero vaudziwe supo mutupo waunoziva taura nomutupo dzimbawo zvakaitika chandarambira kuti usabhadhara chinova chitukiso zvinzwa ndichamubhadharisa mbudzi 3 mudare mudzangu ini kwete dzangu dzokungoti anofanira kuziva kutaura naatezva teerera ine ndiri munhu anotaura zvakanaka iwewo wakafona uchindasungiswa uye akatouya kumba kwangu akatotaura kuti mambo ndatezvera nsungudzwa nanavo zvakati ataura maproblems ndikati ndazvinzwa swana musi wacho but ndiri straight ndokudai misi chikonzero ndosaka ndarambidza vana ava kutaura bozi vana ava ndavatarisa vari clean ndobva ndaonoti vana vako hapana parikuzopera ukama uzvizwisa zvokuti kombi yakafa pamwe pauchafa iwo kombi iyoyo ndeichakutakura futi kuenda newo kuchi kumba saka ndo zvandikuda izvozvo uruzvinzwai zvokuti mukomonyi akatukaniwa akadii zvakaitika zvakatodarika but mukaitora nyei kuda kuitora munge muri mahadhi munogadzira dambudziko munhu anotorwa nenguva yamwari tinononoka kuenda kana nguva isati yasvika kana nguva ikakwana tinoita sei tinoenda vakaenda havaida vazvinzwa mukuwasha wako ivi atodii mukuwasha wai wako achinje nyaya ndoda kumubhadharisa mbudzi 3 pamberi pamabonde ekuti unofanira kuziva kuti atezvara ndaatezvara chete kwete kuti ndateti vadzima muzukuru wadzimai vangu ndo zvanoda mubhadharisa vazvinzwa ivo hamuna kuzvinzwa asi mazviita sei toimba kuti unoona vana ava vandabvunza vakachenjera vana wanza zvandavabvunza rusere unozva ndavabvunza vati kudi vabvunza veisa vakati ndanasekuru ndopandibata ipapo totsvaka imwe mukadzi mumupo harimo muno muchangamiri pamusoro amai vana vako vanodana amai hamuna kuzvinzwa asi muno mutokubhadharisa $100 yokuchinjana mazuva okuita nati okubhadhara mambo asi ndiri kuti mukadzi haarambidzwe paanoda kozi vana venyu vachiri vadiki vanoda amai ende hapana kana indoda amai handimapaona matenda changamira mukwasha wangu ndinomuda chaizvanana uyanganaye amiti papa ndikutokumbira kuti mukwasha hakuna kuti kana wapinda mumusha medu uwana vamwe wanti ava ndivatezvara nga mafana ndopane nyaya chakamira iwe ndapera chakamira ndapera ndapedza aiwa no ndakanotaurira teerera ndinotonga makaucha akasiyana teerera ndinotonga makaucha akaita akasiyana ndinozwisisa kuti munhu nekaucha azvinzwisise zvimwe zvinhu hazvifanira kubata ndada kukumbira kwamuri changamira zvamataura zvinzwa iye mukwasha wangu aona kuti inandira motikari andinayo motikari yani vanhu muno vanhu vakawanda vandayanawo dati vaya motikari kuti nyarara iwe ukuona kuti zvakuita uyo arikupara mhosva nyaya yake yakanaka arikupara chii mhosva wamuzwa babonimi masikari arikupara mhosva kozi arikudaira nyaya dzisingafanira ndandichikumbira kuti mukwasha ndakachisa mari yedare haya motikari yotiita kure vanhu vekudare kuno ndakasikafanira kuti tichiita inini saka ndikukumbira kuti adzorere mari imari yokaya motikari ndavhadhira 120 right unopera kumwedzi unopiwa $100 not nhasi ende mukwasha wako achinja ende weteerera ndambotitsura mwana nongo usati wapinda usakurumidze kutaura kurumbidza kunzwa asi unoke kutaura munyara ze unofanira kuita semombe chaikadya chikafu nenguva inodziya mashoko ukaita postmortem zvinhu zvakuifamba zvakanaka
ndatopedza ndautokumbira kachibhora aiwa kwete udaro ndiokosadaro chero iwo uda kutoromhosva ine kuti anga apara tiri kuti nyaya yepepa raya rakanyoreswa tati kupwanya kombi kana kusapwanya kombi iyo inokutakura muurwere mumatambudziko pepa rakanokhanzura mugare zvakanaka chete uyaona pepa rachikuru zvapera nguva wetiombera ate zvakana vataura zvapera ombera nhoroombera gara pasi itokumbirawo kutaura ndangura kuti ndinzwi ava ndibamukuru vangu idzo yazvadzi dzangu ava vana vangu asi kuya kwandaita nyaya yakaitika ndatombobva ndaziva kuti zvakafamba sei ndaingoita zvokungodzo kuti ndo zvakaitika asi kusvika kwandaita vana vatete vana vako uya auya kundimhoresa nabamukuru asi vasikana vaviri ava vanondimhoresa noti pamwe pane chigumbu vana vakafirwa nevasina vese ndanamai venyu ndatokumbira papachangatiuva madzidzisiwo vana tera unzwa zvakutaura zvakanaka asi imwe nyaya zvinoda hangu ndisiri padare chikuru kumba ndokushedza tichitaura nyaya dzakadaro asiwo vana vazviita sei vazvinzwa vana havachinji ungava zvare uri mutema so wakazvara vatsvuku vakadai asi vana vani wazvinzwisisa wanza zvona achitaura kuna murume wako azotaura akati mumwe mukadzi ari munhu anotoda mumwe mukadzi achiri mukomana nhasi ndakuenda naishanga ini basa raku ndiro kuyana nisavana uri inini chikumbiro changu chandinacho kuna zvisekuru wavo nesu ngavationewo sevana vavo kwete kuramba vachiunza kuti mashoko kwatiri zvinhu zvinotibata zvokuti kana tikazovaonawo isusu ngatizovaremekedza teerera uku pamuri mese kubva kuna nasekuru vako nepamwe chete mashoko rinoti muchiri kubva kuchema 2 months padhuze dhuzi teerera uku ndipo basa rangu nderokugadzira ini vanhu 2 months padhuze dhuzi hapadi kutaura muri pakudzamirwa ukatarisa zvamukuita zvekutonguya kudari kuzotongwa so iye chai asati azorora asati aziva kuti ari kunzvimbo ipi kuti akafanira kunzvimbo yakanaka here kana nzvimbo isina kunaka zvimwe zvacho zvoendai mukotamisa usomese munyarara mazvinzwa ndapedza mene nguva yakanaka chiisabu tinogamuchira mene nguva yakanaka